Saka iye akabva nditora kuti zvina kuipa murungu wako ndomuziva asi kuti murungu wako anohutsinya akwanisa kugara nevanhu ane vanhu vakawanda vabudisa basa papi panapa. Saka aiti akabva kudoro anotanga kutuka zvekuti anotuka zvekuti takapesana mudzimai wangu inini Aisha kuti right ndanzwa kuti uda kuenda kunoripota kuna sabhuku mai inini handiti sei handitongoenda sabhuku munomu ende handitongoenda kansero munomu kana mambo munomu vese imbavha ndamuka munasi ndikuda mafaira asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya pamusoro imambo pamusoro emakurukota pamusoro iyo vese vedare vakateerera. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakabva kumusha kumuzarabani musi wa28 February ndichiuya pabasa paramahori paplota. Ndichisvika murungu wangu wandoshandira anzi pomti saka nditi ndopanofanira kugara panapa ndikapiwa imba ndikagara saka alright. Saka adaro pepe ndakabva ndogara nemunext wangu Marufo. Saka akangopiwa maintroduction ndo mushando wangu panapa unogara naye panapa. Saka iye akabva nditora kuti zvina kuipa murungu wako ndomuziva asi kuti murungu wako anohutsinya akwanisa kugara nevanhu ane vanhu vakawanda vabudisa basa papi panapa. Ndikati no haisi problem indangu yawo nenhamo yangu saka inini ndofanira kuti ndikapesana naye musi uwo ndoba ndichatangira kuzoti hasi right. Ndabva ndagara kudaro saka aiti akabva kudoro anotanga kutuka zvekuti anotuka zvekuti takapesana mudzimai wangu inini Aisha kuti batu zvikuitika izvi ngatidzokere kumba kusisu taita sei panapa pagariki. Ndikati no ngatimboshingirai. Zvadaro ndakazopesa ndabvunza umwe wanowirirana naye akambouya pamba pake ndikati nai murume zvikuita murume ndogara naye panapa akungoti achingotuka usiku hwese hamekuti ndoita sei akanditi no iwe zvaungaiti tichienda kwasabhuku ontaura nyaya ipi iyoyo. Saka ina handakuziva kuti murume uyu pandikamubvunza akazonomuudza here kuti chakazoitika ndakazonzwa akudzoka futi akuti right ndanzwa kuti uda kuenda kunoripota kuna sabhuku mai inini handiti sei handitongoenda sabhuku munomu ende handitongoenda kansero munomu kana mambo munomu vese imbavha dzevanhu. Saka nguva patinogara pose tinogara tingoti dzimba 2 naiye mumwe wangu. Chandakagona kuita inini kuti ndikwanise kuti umbo wangu ndaibva ndarekodha mufoni matukire aita api iyayo. Saka musi uno pauya mupurisa kunoti umupa samunhu kuti right mukuda kwamambo akazotuka futi apedza kunzwa kuti iwe kutotambura inini ndakambozviitwa nomumwe munhu akandiisa futi kudare kwasabhuku patakajirwa mari kupi ikoko ini handina chandakabhadhara saka ndite sina basa izvozvo ndakazvirekodha ndinazvo mufoni. Sando nyaya yangu. Zvataura ndari kupa mhosva handibvume mhosva iyoyo pamusoro yemambo urikupokana nazvo ndoda kutaura ndosaka ndati mhosva hatiri kupokana nazvo ndiri kupokana nazvo chiwapa zvizere right. Pamusoro yemambo madzisha amambo murume uyu akandikanganisira zvisingaite pane makurukota amambo murume uyu akandikanganisira zvisingaite mudiki kwandiri pane musi wakauya honorable minister Kazembe kudoking ndiri kutora another opinion. Unobvuma here kuti wakati iwewe sabhuku handitongwe naye chairman handitongwe naye uye namambo handitongwe nawo uye vanhu ava imbavha dzevanhu kwete kudaro zvakaitika fine iwati une recording ite kuti play itinzwe ndia inoda karekodi kachiningirika kavolume tore kavolume kacho pamusoro nditaurewo
pane zvakamboitika mumashure pete padheiri kai vantu daedza kutaurawo zvakaitika murume pane ndati zvese zvada kutsanangura izvi ndambowese parutivi ndiri kutaurisa nyaya yekuti iwe hautongwe nasabhuku hautongwe namambo hautongwe navillage chairman imbavha dzevanhu inini mambo ndo zvauri kubvunza kuti ko zvakazobuda murecording pane pandakambondinonwawa mashure pane zvakaitika zvokuti murume uyu yaka achinditi chirenje zvakati mutupo ndiri chirenjeka ndakamubhadhara mari iye ndakamubhadhara mari nditi sori mira tati iwewe wakataura izvozvizvi zvakarekodwa zvakazobuda zvakadaro unoti kudii ipapa handipokani napo zvakaitika ka ndipo kuti chika murume uyu wakazvitaura here zvokuti mambo embavha handina kudaro wakati chii zvakaitika ndakati munenge mwana wamambo muranda kumwe zvazvinoita mai ndiri kutaura kanenge ndakati mwana wamambo muranda kumwe inini kwamuriwa kwandinobva kuna chifi madenga ndakati murume uyu akanenge pane pandenge ndakadhakwa shuwa bamuninamatosvika tikaparidze nguva tichida kuteerera ngano dzasirona gudo ndiri kuda ipapo chete volume yatokwana here yatokwana ngoti zvakwana right iwewe uri kutaura munhu ngomwe kutaura kuti iwewe mushoshe munofanira kuita mambo 1 ndiani akakudza izvozvo ndiani akakudza izvozvo pamusoro emambo hapana akandiudza izvozvo good saka ndikuti pamusoro iwewe wakataura iwe uri kutaura iwe kuti zvataura ndomwe kutaura iwe kuti inini handibhadhare maningi madzimambo imbavha and so forth ndisingazivi ipapo ka kuti kainini izvozvo kwambura kwandinobva ndotokoshesa chipi chiweshe nokuti izvozvo medu muna sabhuku kama anonzi jinga ka ina handisi chipi chiweshe asiwo kwamurewa aiwa sabhuku wangu ndichiweshe kwamurewa kwandinobva nditoriwo mupurisa wano wasabhuku upi kwacho mira upi kwacho kwamurewa kuna sabhuku chiweshe nenge munonzi muvillage mangoshi kupi muchinjike district kumuchinjike district kune district inonzi muchinjike takuenda kwadandara kunonzi kucheunje iwe kwauri kutaura kwese ndokuziva shuwa mambo kwamurira kwacho kwautaura kwa ndokuziva ikoko hakuna district inonzi ningi cheunje muchinjike district hakuna zvakadaro muchinjike district ndokunobva kanenge honorable minister garweka iwe kune muchinjike inonzi district ndo district rangu iniro pamuchinjike autaura munyaya yepolitical district saka zvese zviri basa rini zvauri kutaura
aiwa izvi handisini ndakazvitaura izvi. Alright, fine. Hausiri wakazvitaura. Mambo. Chinotsvaka mari. Mubvise apa. Kundudze mubvise. Tawe. Inotsvaka mari. Iwe wati haubhadhare kayo. Wati haubhadhare iwewe. Chienda unotsvaga mari tozokutonga wabhadhara mari. 31. Good. Musi wa 31. Fine. Next nyaya yako postpone to 31 kusvika abhadhara. Ndamuzura sisi kuti ngatimutonge adi akadaro. But aritaura iye kuti haagoni kubhadhara mari nokuti madzimambo adi vaimbavha. Aiwa tatopedza. Atsunge. Right. Musi wa 31 anouya kubhadhara mari. Idzo nyaya mabhasitopu.